Muri Zimbabwe makadiko kumati mana enyika tiri munandira mugore ra 2026 unove zvakare mwedzi wekutanga. Mwedzi watapinda tichitaura nyaya dzinoyera nezvinoda kufumurwa zvanga zvichiitika munharaunda dzatigere uye zviri kupfuurira kuitika munharaunda yatigere. Vatariri veSly Media TV ndakasununguka kukuzivisa iye zvinezvi kuti tave kuripota tiri muMarsh Central uyezve vanenge vari kubva kumazowe kusvika kuMount Darwin kwaDotito kwese ikokoko tinosvika chipfuura nemubhindura madziva mushamba tinosvika tiri muMarsh Central imomo mukabva zvekare muGlendale kusvika kuCentenary chipfuura nemuchaonomo kubare uko tinosvika uyewo zvekare tichibvawo zvekare mumvurwi kunodarika kuguruve tichienda kumberi kwese ikokoko. Makambani anoda kunga achiadvertisa regai kukangamwa zvekare kuti panapa tinokupai mukana wekuti munge muchiadvertisa tichiisa mavideos enyu panyaya dzakadai. Kana une video yako ingori 30 seconds wakasununguka kuti tiite basa pamwachete tiise tibatanze nemavideo anenge akadai ari kuenda viral pano paSly Media TV. Kana muri muMarsh Central kupi zvako namba dziri pascreen idzodzidzo ndo dzekuti mutitumire zviri kuitika munharaunda dzamugere zvinoyera kana zvinoda kufumurwa zvinotyisa nezvinoshamisa. Tiri mubhindura ndo maane head office yenyu. Zita ndo Sylvester Tafumanei simbi yebasa. Vatariri vepaSly Media TV toda kukuzivisa nyaya yatichangotambira kubva kuguruve. Iri nyaya yemumwe mukomana anonziye Samson Kofi akabata mumwe mudzimai ane makore 49 okuberekwa uyo anga achigara ega nekuti murume wake akashaya mugore ra 2001. Mudzimai uyu atizi kutaura zita rake pari zvinezve asi mudzimai anogara muward 11 uyo zvekare makansela machumi machief chipuriro kuguruve ikokoko. Akabatwa nemukomana anonzi Samson anomuita muzukuru anove mwana wemudzimai akarorwa nehanzvadzi yake akauya ari mubva ndiripo sekuti kusvika kwaaita pamba pemudzimai uyu panga pasina matyira ekuti bhinya rapinda mumusha nekuti muzukuru waanotoziva anototi mwana wehanzvadzi yangu. Zvinonzi asvika Samson akapindira mudzimai uyu akasvikawo zvakanaka achimukwazisa achitsvaga zvekudya. Taita hurukuro nemudzimai iyeyu watisiri kuburitsa zita rake wekuguruve ikoko kuward 11 kunotungamirwa na kansela machumi. Hurukuro yataita nayo nde iye, regai titange nekumukwazisa. Halo gogo makadi? Kuri sei ikoko? Ipo njiranu. Ini ndinonzi Sylvester Tafumanei ndiri mutori wenhau. Makadiwo ikoko? Tiripo muri seiwo. Tiri right, ndakachinzwa nyaya yenyu nati kune mukomana ambosvika kumba ambokupindira ikumba ikoko here handizo ndimi andikutaura nawe. Yaiwa ndini. Ndine urombo nezvakaitika mai. Tinotenda. Tototenda Mwari kuti muri vapenyu. Mukomana uyu asi anga ada kundiuraya akandidzipa zvokuti hwana awa akandidzipa achitotaura kuti ndakaenda kurepa handitotombokusiya muri mupenyu zveshuwa andirepa ndibhandidzipa hwana awa achitenderera neni akandidzipa chete kupaka ndatadzikana kuti nditaure. Manga muri mumba menyu yekurara here pamba penyu zvafamba sei pekutanga? Ndinga ndiri pamba pangu zvakaisika ndozvokuti uyu amai guru batai mwana muzukuru mwana wehanzvadzi yangu mukadzi wake waakaroora ndiye akaya nemwana iyeyu. Hanzvadzi yangu ndiye akaroora mukadzi ane mwana uyu. Saka kugara kwese kumuzukuru anogara anongosvika panopamba. Saka inini handinotomboziva kuti angandisungiwo mweya wakadaro nezuva ndopaakangouya akati nhemutete masiya here sadza. Ndebva ndati sadza endasiya zvakanzi hande munendiposa ndatobuda mubhedroom handinorara ndakutenda kuti chenomupa sadza. Ndakabata foni yangu yelight ndakudonesa musherufu handitotomboziva kuti iye akutonditeera kumashure. Nguva yandikangoti ndichingoti foni musherufu iye atondibata huro kudhara nemadhiredzi kundidziva akandidzipa. Zvakanzi nhasi ndoda kutosienda kurepa ndibva ndatongokuuraya ndakati mhosva ndei yakuda kuti usiye wandiuraya pano uri muzukuru wangu mwana wahanzvadzi yangu chaiye. Ndakutadziwe chii nemuzukuru Samson ndakutadziwe chii? Samson ndo zita rake? Anonzi Samson Kofi. Samson Kofi.
ndobva ati chii manje? Nguva iyo yakabva andidzipa huro zvokuti ndakatadza kana kuti ndishedze, ipapo andidzipa kudaro ndibva ndatanga kutenderera, akandidzipa ndofunga takarwisa rekusvika 1 hour akandidzipa chete. Ndopaakazondipinda kumashure mbaa ndirigira pasi. Andirigira pasi kudai mbaa ndisati ndake kunoita dhodhuku. Ndebva atanga kuita ikoko ndopaakazondoti kusiriko ndibva azoenda chaipo pamuneziva. Saka adaro apedza kudaro ndofunga akasumuka ndobva amira akanditarisa. Akamira akanditarisa kudaro ndopa ndikamuti ndakabva ndafunga kuti akutofunga mweya wekuti adosiya ndiuraya sezvasiya atoti handisi kutombokusiya muno mupenyu ndoti tisaenda kuurayai. Ndopa ndikati muzukuru wangu chaiye, mwana wanzvadzi yangu kohe, kana ungoti zukuru ndida wadi kuti kutaura zvakanaka. Pane zvawandita muzukuru wangu, unombosiyana nemuzukuru wangu Tanaka wani. Akanzwa madetembera andikaita, ndopa akangobuda mbango ndebhango varhodhi mbango enda. Dzadziri nguva idzodzo? Kuma9. Mataura imimi kuti anosigara achisvika pamba ipapapa. Ane nguva yakadii achigara ipapo? Anogara ipapo here kana kuti anongouya achipfuura? Anongouya achipfuura sepamba paateta, anotongouya achipfuura achingouya achipfuurawo. Kana akasvikawo anosepamba paateta hanzvadzi baba vake, nyange muine chikafu mumba anongotora chikafu achidya achidzokera kumba kwaamai vake zvakanaka-nakawo. Saka inini handinotomboziva kuti angandifungiwo pfungwa dzakadaro. Akura zvakadiko muzukuru wenyu iye Samson? Samson ndofunga 42 years. Inga zvato murume muhombe naye? Aiwa murume mukuru chaiye. Haana mukadzi here Samson? Samson munhu anoraramira mujeri. Aikazve futi? Aiwa hadhi wejeri. Akambosungwa nenyaya dzei? Manzira ndazviita nhasi zvachinzi nhau dzerepu case idzoni. Akatomboenda kujere akapikira kupi ikoko here kuGuruve kana kuti akapikira muBhindura kana kuti kuHarare? Anenge kuHarare. Ndezvegore ripi rakabva kujere rini? Akabva gore rapera. Gore rapera. Akabva gore rapera iroro ratabva rapera pasi anenge ane gore adzoka. Saka nyaya yaiswa kumapurisa handiti? Tatoenda kumapurisa kuGuruve, ndikasvika ndikapuwa tsamba ndikaenda kuchipatara ndikanditariswa. Ndikaoneka shuwa akandikanganisa polisi, tikatora nepolisi yakasvika panopamba yakatora mastatimende nzvimbo dzacho dzaainditira izvozvo, nangosiwo zvakadaro muzvenyu zvacho zvakadonha ipapo achindidaro. Saka vasvika vakatitirawo mastatimende. Uye manga musina kugeza handiti? Orai, aiwa ipapo magona nekuti umbo hunobva hwawanikwa especially kana vakuita zvemaDNA test. Aiwa zvese izvozvo ndatoitwa kudhara. Imi muri mubhuku raani mizviya? Mubhuku raRindi. Rindi? Ndiye sabhuku wenyu ikoko? Chifu wekwenyu achingori Chipuriro? Chifi namamai guru. Chifu achiri Chipuriro here? Chifu ndiChipuriro. Chipuriro. Saka imi saka kuarea kwenyu kunonzi kuchimi kana kuti kuward kana tautaura zvemaconstituency emusangano? Ward 11. Huku ward 11 uko. Kansela wenyu ndiani? Ndinoda kuzotaura naye. Kansela? Machumi. Machumi? Alright. Ivo nyaya dziri kuitikawo idzi dzana animal hadzina, hapana zvakamboitikawo kuward 11 iko kanditi? Kuward 11 kuna uku anzadzi baba wachino nawe animal kuno kwekambosvika here yaningi animal kuward 11 haana wakambobata ikoko? Dzakasvika. Tikufunga kuti pamwe ane vamwe vanhu vaanga ari kuita nazvo because ndotsika yaanimal futi iyoyo yekubata vakadzi chibharo. Handitiza. Paakasvika ipapo maamuri mega here tete? Ndanga ndiri ndega, ndandine mwana wangu wagrade 2 nekamuzukuru kangu ke 2 years. Zvichiitika izvi vana vanga vari kupi?
vana vangu vakatokotsira vana vadiki zvokuti hapana kana zvavanotomboza vangu vari mudhedhi vakatorara zvavo nokuti taime yakasvika inini ndikatobuda kandichi ndimupe sadza semuzukuru agara achingouya usingazive pfungwa dzake zvokuti vana ava ndakaita vakatomboziva kuti ndozvatoitikawo nekuti taime akazobuda manje nemweya uyo wekuti akanga asiyata kuti inini ndida handitombokusiyira ndida kutokuurayai panguva iyoyo foni yangu ainge isina kana airtime ndikangofungidzwa kuti iya autori mumaperera akutoda kumira kuti azoti ndichafona here bharo madhoo kuti asesi andiurayi saka kumatundu kona kuti takakubata vanhu manje vanhu vanhu vazochenerwa tatoungana taane vanhu mumba saka ivo veukama venyu vekwababa vake hanzvadzi yenyu muchivazivisa vati chii? Vabatikana vese nemukadzi haasumborevera kuti ngaadzokere hake kujeri anotadza aiwa ngaadzoke kujeri anendipesanisa neatete ane hunhu hwakaipa. Mapurisa amubata here? Atiza nguva yangu zozi nyaiye tachafona kuti ndozvaitika abva atiza atembe ngaadzokera hake kumba kubva paapedzisira kubata echibharo. Inini pari zvino apa inini kubva kuseni paitika nhau iyi tangomuka takananga kwaMudhindo tichizobva kwaMudhindo chinyorwa tsamba chibva taenda kuGuruve saka izvozvi ndafunga izvozvi polisi kutobva panapa izvozvi mai manje ndotoda tosvikawo mai manje nepolisi pamwe chete panapa handina ruzivo nazvo kuti ari kutambira muarea nokuti nguva ino inguva yezvibage anogona kunga ari muzvibage. Saka mapurisa asi akupai advice yekuti since muri kugara mega ipapo nevana vadiki? Mapurisa vangotaura kati pari zvino vangosiya udzo vanhu kuti kune anenge amuonawo foni nhambe dzinotizivisawo saka seniwe inini ndangoona kuti sepamba pakadai semunhu asina kubatiwa asichakwanisika kuti ndirare ndega pano ndotombosuduka ndotsvaga pandinerara. Apa imimi magara mamuri kungogara mega here? Inini ndinogara apari zvino ndandiri ndegara asi pane mwana wangu musikana akauya anga ari kubasa saka iye manje akaziva nezuro kuti musikana uyo abuda aenda kuGuruve aida unotoadhetsera baba vake saka ndopaakaita kuti ndopaaita chanzi ichocho saka nhasi anenge ari pano zvake. Aiwa tinotenda. Musikana mukuru kwa? Aiwa akura. Akatomboita imba akasiya. Alright, aiwa vabvezera. Kumba kwacho kwaanogara ikoko vati akadzoka usiku here kumba ikoko akarara ikoko? Saka inini manje pfungwa dzangu zvekuti inini ndinogona kusuduruka ndine mumba mangu mune zvinhu zvinenge zvirimo pane chichibage poita mafertilizer pfungwa idzi dzinobva kuti zvakati akasvika pasina vanhu anosvika kutero adhoo etukana nezvinhu izvozvo. Mati zvinhu zvingazove nebasa sereke pane upenyu hwenyu here? Honai zvaitika vanhu muGuruve vanogara vari vega vechidzimai vari kungopera kubatwa. Chokwadi. Zvamambotaura izvo kuti muri kusuduruka mombonowana kwamunopota muchirara. Ndinofunga zviri right kusvika tazonzwa meseji yekuti abatwa. Izvozvo. Asi ndandabvunza mubvunzo wekuti paabva kumba kwenyu ikoko aenda here kumba kwaanosigara kwahanzvadzi venyu ndokwaanogara reka kuti ane imba yakewo? Atoenda kumba kwacho nokuti pamba pangu panapa ndatarisa nguva abva bvita 14 past 10 ndiri kunzi azosvika kuma11 kumba kwavo. Akatorara zvake semunhu asina zvaaita? Hanza akatopinda mumba akatorara amai acho akatomubvunza kuti ndo here ndikukire mumba akati aiwa musandikire ndira kuda kuzomukira kubasa. Vakati ingonizise ndine kukira mumba zvakanzi aiwa ndatsigira nedombo. Ane mukadzi here? Haana mukadzi ane mukadzi waingopambidza noona yasa handimuziva hangu ndinongonzwa amai vake. Anotori nevana nevakadzi vavo? Haana kana mwana. Munhu waakambobata ndiwo muGuruve imomo here akamaendesa kujeri? Kusaziva manje ndangonzwa uchite zvingonzi hanzi irepwe. Makore enyu ekuzvarwa amangani ezvinezvi? Makore angu 49. Apa zvirati ko murume wenyu ari kupi imimi? Halo? Murume wangu akashaya akafa. Rini? 2001. Saka vanhu vari kuita moona kuti vanhu vaakutora tsika yekwaanimo iyaya.
yekuti pamba pavanoona pasina murume voendapo. Munofunga mungachengetedzeke sei semunhu wechidzimai kudai? Hello. Munofunga mungachengetedzeka sei semunhu wechidzimai kudai? Hello. Halo. Hello. Halo. Rega ndifone futi. Wena ndabvunza kuti saka musha wenyu uri pedyo nevamwe vanhu futi here? Aiwa, tiri padhuze pachinhambwe mbichana, asi tiri padhuze zvedu. Tikuita kuti nzwisise kuti ko munhu ukadeedzera vari padhuze havakunzwe here kuti kune zvaakuitika kuna anhingirikini kwamuri? Ndatoona kuti mafoni chaivo ndiwari kuti ngogara ine maairtime. Handizvi? Zvinone kunetsa kuri kuita mari ukuvedu pamwe pacho unenge wangosvikirwa usinawo ka? Ipapo manje. Mune vana vangani mimi? Ndine 5. Vese vabuda vakuzvigarira vega, vamunotogara navo vazukuru handizvi? Vakumabasa. Ndinofunga vabatikana vachinzwa nyaya iyoyo. Mazuva ano zviri kutyisa vedu veguruvei. Aiwa, vabatikana. Mweyai wapinda muguruve naime? Unotongowa kuti mweya wacho fanike mweya wamukomana wandikutaura iwo wakangofanana newazviita wacho. Umwe chete zvokuti ukaona munhu unodzipa munhu, wakadzipa munhu, ipapo ndekuti ndimwaramira ndikada kuno kungadai senguva rufu rwangu. Saka munhu wedu akadai andori mhondi hombe chaiyo. Saka ipapa tichitarisawo pane mabatiro aakuita ipapo paambotanga amboenda kumanyowa ipapapa, akubvisai ega bhurugwa racho? Atobvarura. Atita rokubvarura? Kwakuzoti aiwa hakusiriko kwakuzokupindurai? Naikoko kumbandisumudzi yakadaro. Ari kumashure ikoko? Akandidzipa chite hurana kusiya, atozosiya unoti apedza zvaari kuda. Aita kamwa chete? Akanga ndikukwakwa kumanyowa kwako mbaaona kuti hakusi mbaaze dzokera ikoko. Kusika rudzi. Zvinokuita kwebhinya anga kuita zvokutozamurira? Fanike koko kunhu kumanyowa ndokutodza kundirwabva. Tine urombo nezvamasangana nazvo. Paipai ndasinganyatsonzwa mamati zita renyu rakazara ndiani? Winnie Rimbi. Tine urombo amaine zvamasangana nazvo. Ndinodaira kuti vemutemo, mapurisa, kunyange nokuchipatara kwamaenda vambokupai counseling. Aiwa, vandikansera, aiwa ndakanserwa vakatondirapawo. Kune here mapiritsi avanopa munhu ekuti kana uchipamwe mukomana anga akubata iyeye anogona kunge aine hutachiwana? Vandipa mapiritsi kavandipa ndiko kari kundamedza mbva vazonditisa mwako zvimezvemedza nguva dzamamedza idzodzi. Ndobva ndabaiwa mainjection andabaiwa. Ndozvavandidziviridza vandibatsirawo nazvo. Uyezve aita bonde raasina dziviriro? Mweya wapinda muguruve, hameno kuti zvichapera sei zvinhu zvacho. Zvaakutomboda kutoti machifa amboona kuti angaite chivanhu here nepfungwa dzapinda mukati mevana vemuguruve. Zvaakunyadzisa. Anohereiko mwana wehanzvadzi wenyu, wemukadzi wehanzvadzi yenyu? Nditomboziva kuti anohere chii, because mwana angokura chingoyo pana amai vaka, nditomboziva kuti anohere chii. Aiwa, ndinotenda tatiri kuda kungoti tiite interview iyoyi nemi kuitira kuti tigopa vamwe vakadzi chenjedzo kuti kunyange animal akabatwa, vanhu ngavarambe vakangwarira, nekuda kwekuti vanhu vamuka chibhembenenga, havachisina respect nechirikadzi dziri kugara dzega, kunyange nemasingle women ari kugara ari ega. Ichokwadi. Saka tikapota tichitaura nezvenyaya idzodzi tichidziburitsa, zvinoita kuti vanhu varambe vakachenjera, nokuti zvinezvi vanhu vanogona kurelaxa vachiti animal haasisimo munharaunda akabatwa. Ishuwa iyo. Aiwa, maita basa. Indi ndakuudzai zita rangu rakazara ndonzi Sylvester Tafumane, kana kuti Mukoma Sly. Ndinoshandira kuSly Media TV. Aiwa, muitirwe zvakanaka. Tinokunamatirai kuti necounseling yamapuhwa iyoyo batisai mashoko ava kudzidzisai iwayo, uyewo toti Mwariwo vagone kukunyaradzai panguva yakaoma kudai. Chatiri kutenda ndechekuti akusiyai muri vapenyu, nekuti vazhinji vabuda munyaya dzakasangana naidzo dzidzi vakatopondwa naanimal.
ichokwadi ichocho. Chikuru upenyu amai. Iye mukomana iyeyu aitota kuti Animal vakanga vaiteri vese kujeri. Hanzi akatotaura nezita rake renhungu zvanzi mukomana akatobuda kujeri tatenge tiitese kujeri uku. Aitaurirani izvozvo? Aitotaurira isusu. Nokuti iye anenge akatopika makore akawanda kujeri ariko. Nenyaya dzerepu idzodzo. Nenhau dzerepu idzodzo. Saka Animal paakambopikawo kuna 2020 uko akabva vasangana ikoko. Vanenge vanga vari vese ikoko. Vakutoti tiri vekumusha kumwe chete. Saka kuzvitera kuzoti chikwata. Chikwata chine tsika yakafanana. Vari muWhatsApp group rimwe chete. Ndosaka polisi iri kukurudzira kuti vanhu kunyange nemakansela ari kukurudzira vanhu kuti vanhu ngatiregei kurelaxa nekuti guruve haisati yachena. Ichokwadi. Aiwa tinotenda nekukurukura nemi. Tinozenge tichitsvaga kunzwa kuti kana vakamubata munozongotiudzawo, uyewo toda kuzotaura nehama yake iyoyo yacho yaanogara naye yakamuunza munharaunda iyoyo. Handiti mubva ndiripo akauya nemukadzi wehanzvadzi yenyu. Zvichireva kuti distance muzukuru muhanzvadzi yenyu akatorora mukadzi aine mwana wake. Ndizvo handiti? Tati kuti hanzvadzi yenyu akaroora mukadzi akauya aine mwana wake, ndiye Samsoni yeyu. Akaroora mukadzi akauya aine vana vake vatatu. Izvozvo mukuru wenhamba 2 wacho andori mujeri, izvozvo anonzi Tafadzwa atori mujeri. Uya inoti life in jeri chaiyo. Ane ruoko rwakaita mukadzi iye nevana vake. Iyeyo ari mujeri Tafadzwa akanga akapindawo nenyaya ipi? Idzo ndona kuti akapinda nadzo amenoti akasita semugadhi jeri futi akujeriko. Dzekubata vanhu chibharo idzodzo? Ndokuzobada kuda kuita zvimwe futi mukati mejeri akujeriko kubva da kuita kupita zvimwe mujerimo mufuti. Mumwe wacho nawo wechi3 munhu kwaye? Uyu wacho wokutanga mukuru aiwa uyu asatambozvione zvake. Dai Mwari aramba vakamupa mwoyo wakanaka asateedzera mapenzi aya mabhinya. Chokwadi zvokuti kana iye muroora wangu chokwadi akutoita kuti ngaaende zvake ane ndinyadzisa mukati memusha ndikaroorwa nehunhu zvisina kumira musha. Atozozvirevera. Vanonzi vanobva kupi kumusha kwababa vavo kwavakambenge vakaroorwa muroora wenyu? Baba vakaonekwa kunzi vekusaidhi vekukachuta iroko. Ukwachuta uko? Havanawo nyaya dzakafanana idzodzo here zvaakutoredzera vana kuti pamwe baba vavo vaimbobawo sezvaita baba vaAnimal? Ipapo ndopandisina naruzivo nezvazvo. Munogona kuzondipa phone number dzemuroora wenyu munonditeksitira kaipapa apa ndimbotaurawo naye ndichinzwa kuti ari kufungawo sei nezvaitwa nevana vaakauya navo mumusha menyu. Apo manje hapana pandina kana nhindi. Iye zvaitika manje pafoni yavo iyo. Foni yavo iyo amai ava ndenge tichanda mwana iyeyu usiku watobvatiza nefoni yavo. Saka atenda nefoni yavo ine phone number idzodzo? Nefoni number dzavo. Kana pakazoita mukana wekuti abatwa munozongondizivisawo panhamba idzodzo munobva masevha kuti mukoma Sly inonzi SLY kana ngoti Tapfuma. Koma Tapfuma pamwe ndo ringave nyore kuri kunyora. Zvakanaka iregai tigozoisa nyaya idzodzo kuvanhu kuti vanhu veguru varambe vakachenjera. Ndatenda amai, ndatenda. Ndikazoitawo mukana ndinogozongoti pafoni yangu iyoyi ndinogozitaura navo. Zvakanaka maita basa. Namba dzinefoni wamahara. Mati amai? Dzinefoni wamahara namba dzedu. Aiwa munongondibhipa ndokufonerai back inini. Kana pane zvamunoitira munongondifonera back. Musakanga mukungonyora zita rangu kuti musazodzikangamwa mungoti mukoma Tapfuma.
Alright, aiwa tatenda ndikangana. Mundifonera bheki kuti kunokwamira zvakadai, abatwa here, kana azobatwa tezingida kuziva kuti ari kuenda kukoti rini, tine zingida kuzozwa mutongo wachona uchazoitwa paari. Kana achiri kutiza saizvozvo vanhu vanofanira kugara vakangongwarira kuti haasati abatwa, nokuti kana munhu atone tsika yakadai anogona kungobva kuwadi 11 kwenyiko akanosvika kana kuti kuwadi 16 akabata futi mumwe munhu ikoko, zvireva kuti ratobhinya. Chokwadi. Saka vanhu vanofanira kugara vakachenjera tichivapa maupdates kuti Samson haasati abatwa. Ndinotenda. Alright, tete maita basa. Ndinotenda maita basa nekutangarirawo. Maita henyu. Honguka vatariri veSly Media TV, tiri kutaura isusu kuti muguruve amusati manaka. Mazvinzwira mega kuti Samson akatombopinda mutirongo nenyaya imwe cheteyo yekubata chibharo. Uyo zvekare ari mutirongo imomo akatombosangana naanimo zvitsva zvinoita sekuti akutoti mwoyo wangu akuenda kujere, nekudaro rega ndimuteverewo nekuita nyaya imwe chete yakamupinza mujere mushure mekunge ambobata mumwe munhu chibharo. Tiri kunzwa zvekare kuti itsika iye nemwanakomana wekumba kwavo anonzi iye Tafadzwa vakanga vachiita zvimwe chetezvo, nekudaro iri kutaura kwatiri kuita Tafadzwa ari mujeri nekuda kwenyaya imwe chete iyoyi yekubata chibharo. Vagari vemuguruve nekunharaunda dzakapoteredza guruve kana kuti muno muMash Central, nyika haisati yanaka. Vamwe mabhinya achiri pakati pedu, nekudaro mapurisa ari kukurudzira kuti ngatirambei tiri vigilant, ngatirambei takatarisa, hatiregei kutrusta kunyange vanhu vatagara tichigara navo munharaunda imwe chete. Ingawani tave kuzviziva zvave pachena, vatori venhau vazivisa nemapurisa zvekare kuti animo zvitsva akatouraya vatete vake, vazukuru vake, dziri hama dzake. Nekudaro mazuva ano tasvika panguva yekuti hatichave nekuvimba chero naani nani zvake wakabuda mudumbu raamai vedu, kana kuti mumwe antinogara naye munharaunda, kana kuti ane ukama hupi. Nyaya idzi dziri kuitika munharaunda dzatigere. Tichakupai zvekare nyaya yakaitika muconcession yomwe murume akashayikwa mugore rakapera muna December azowanikwa munharaunda yeconcession. Rega kusiya usina kusubscribe nekuti unozosarira panyaya idzodzi patinenge tichiburitsa dzidziso yekuti vanhu vazive kuti ndezvipi zviri kuitika munharaunda yake. Uyewo mapurisa ari kukurudzira kuti Samson achiri on the run, asati asungwa kubva patatanga kuti tiite nyaya iyi. Ari kunzi atiza sekunzwa kwamaita muhurukuro yataita naamai ava. Nekudaro Samson ari kutsvagwa, iye Samson Kofi anove ndiye ari kupomerwa mhosva yekubata amai ava nemakore 49 ekuberekwa chibharo muguruve muwadi 11 munotungamirwa nakansela Chumi. Uyo zvekare kansela ava tichawana mukana wekuti titaurewo navo zvekare. Uyo zvekare ndimo munharaunda imwe chete yaMambo Chipuriro. Makambani anoda kunge achiadvertisa, regai kukangamwa zvekare kuti panapa tinokupai mukana wekuti munge muchiadvertisa tichiisa mavideos enyu panyaya dzakadai. Kana une video yako ingori 30 seconds wakasununguka kuti tiite basa pamwe chete tiise tiibatanidze nemavideo anenge akadai ari kuenda viral pano paSly Media TV. Kana muri muMash Central kupi zvako, namba dziri paskrini idzodzidzo ndo dzekuti mutitumire zviri kuitika munharaunda dzamugere, zvinoyera kana zvinoda kufumurwa, zvinotyisa nezvinoshamisa. Sefesa tafumane ndichifamba pamwe chete tina Tatenda Alphonse Magara Mapiri, tinoti chisarai.